Ah, shamwari ka. Ah, shai ndodiwa wangu. Nani? Namadam padeni. Hakuna rudo rwakadaro charo rwakapera kudhara. Rudo rwakapera kudhara. Kuna pakadana mbuya muri madinga muri kuda you don't know how to handle women. Wanzwa here? Iwe unomita sei wako? Mukadzi wangu. Eh. Mukadzi wangu is always happy. Anokuda? Ah, zvisingaite. Fona? Eh? Afona? Ah, wako. Kana uchiri unoda afona. Iwe shamwari ndinokurwadzisa apa. Afona? Imagine usvika muchitema nemafoni. Uchatambira. Afona. Eh, Fona. Fona. Mira unzwe mawedzi erudo totaura ipapa. Guys, muchaona ngo munhu achizvimba. Means azvimba. Ah, iwe shari kudhara kwekwe. Hakusina rudo cha. Rudo rwakapera kudhara kare cha. Rudo rwakapera kudhara. Kare. Majaira, mira muone, mira muone. Sha, ini tinodanana kwete zvekutamba zvazvo. Kana paine munhu anodiwa ka. Kana paine munhu anodiwa ndini. Sha, mbuya kaguyu wakadanana nasekuru nasekuru na mbuya nehanda sekuru kaguyu ndo vaidanana. Ah, iwe waisamba waisamba waisanga unga usiri mukadzi nemurume wayo. Vanhu vaidanana. Vaidanana here? Eh. Kuitire kuti hanzi mese muchadanana imi. Ah, iwe ini ndinodiwa wanzwa here? Kwete zviya zvemuku zvekufungidzira zvazvo. Right. Yeah. Nzonzi. Nzonzi. Hi baby. Iwe baba John zimbwe remunhu. Ko waenda wadyireko porridge yemwana. Ah, nanambodya porridge yemwana ini. Kurasa chembe yako. Ah, neumwana nezvinotaurwa here izvozvo? Ah, Usingadi ba izvozvo. Dzinodiwa. Ah. Ah, dzinodiwa. So mwakadzi soka.